Nyadzi dzinokunda rufu, ndaiti kunyepa, ndakazozvionera. Ndini uyo kubasa kwangu, basa rikati unonyepa, zemo rikandibata. Ndakatadza kana kushanda, ndichinzwa zasi yangu yopfura-pfura. Zvekuti panguva iyi ndakatadza kuzvikontrola. Murume wangu kumba ukubota rishoma. Sometimes anobva kubasa undudza kuti akaneta. Tinoita dzimwe nguva dzekuti tinochinjana kana mabedrooms ekurara chaiwo, tichiavoidana. Musi uyu zvakandikurira. Ndakazongoerekana ndatodzikisa sketi yandakanga ndakapfeka. Ndokugara pacheya rimwe gumbo rakatsipirira kumadziro. Ndopandakatanga zvangu kuzvishandira musikana ndichisqueeza kabhinzi kangu aka. Ndichiita sendinoisa chigunwe ichi chimukati ndichizvibonyora. Ko ndaigoziye zvangu ndakanga ndatostikira pachinhuhani, pfungwa dzangu dzakanga dzakutonakirwa zvekutoveenda nenyika. Kana akavhura dhoo musi uyu andira kumuudza kuti pane atovhura dhoo ndiri kubasa. Ko ndakanga ndodi yangu. Inga musikana wekuspa akangozviriskirawo akazviita wani. Zvadaro handina kuziva kuti mukomana ndakanga ndichishanda naye ndiye akanga avhura dhoo zvake. Ndokuona shura nezviratidzo ndichiri bhizi zvangu kuzvibonyora. Ndakavharirira maziso ndichiratidza kuti aiwa ndakanga ndiri munhu ari kuzvifadza chaizvo. Mukomana akamira chinguva ndofunga achifunga mutactic yokuti ndopindana naye sei. Wedu wepai ndakazongonzwa padama pangu apa poguma. Ndikati ko chichiri kundiguma, tarise kudai ndakaona rino sikiukamba mama ranga rakakura rakaita kakubhenda so. Ndakavhundukira. Mukomana uye wandopa atoona kutoti nguva yekuti andipe kuti nditaure kana kuti ndidii, akandishayisa apa nyadzi dzakanga dzondibata. Ndakangoona mukomana uye akutanga kungondikisa. Handinowo kutora time kumudzosera kisi yeye nekuti zvakanga zvisina kundimirira mushe. Pasina chinguva ndakaona mukomana obuditsa rino zigaka rake riya ndokutanga kuritambisa. Ndichiita sendinorimbonyora zvangu. Ko nyadzi ndakanga ndatozotoisa pasaidi ndatoona kuti zvinyadzi azvikunde panapa ndine nyota. Izvi zvatoitika for a reason kuti mukomana uyu auye andibatsire. Wedu akatanga kundikoirira mukomana uya. Achindibata matinja angu aya, achimayamwa, achidiko ndakazoresponda ndopandakatora mboro yake ndokutangawo kuidya ndichinanzva ndichinakirwa ndichikisa wedu ndakanga ndichaisiya here. Papera time tiri kungotamba zvedu chiramo, tichingotamba chiramo paya. Ndakazongoiti dzvindo kuiisa pamuromo pechibereko ndokuitanga kuitenderedza zvangu iripo. Ndakaona mukomana kuchibohwa zvino ndikabva ndaziva kuti chakanga chatochaya. Munhu wangu ndakanga ndatomuhwina kudhara. Wedu ndakaita sendinoita kakutonona kudai so iye ndobva atorara pafloor. Ndakamutambira chikapa mukomana akadetemba nemutupo. Wedu kune varume vanonakirwa nezviro asikana. Mukomana iye akanakirwa zvekuti ndakapa manafu. Aingonditi huya kani bhebi, unonaka kani, huya kani bhebi, wanonoka kani, bhebi kani, huya kani. Panguva iyi zvangu zvakanga zvatokwidza. Semunhu akanga atoona muriwo panguva iyoyo ndakanga ndotoda kuudya wese. Kaizi ndakanakirwa nesviro musi uyu zvekuti ndakapa kutenda. Mukomana iye ari so sweet and anoratidza kuti anoziva zvaanoita. Handisati ndakambonakirwa zvangu semanakirwa ndakaita uni musi uyu nekuti ndakanga ndogarisa. Pari panyaya dzekuti hanzi kudyana nabota iwa tisirei kwatiri. Ndakamuchurunga chiuno mukomana kusvika ati eke. Wedu musi uyu ndakashaya kuziva kuti ndopinda hangu papa, asi zvisinei ndakazongonakirwa nayo. Uye yakanga yatoo yangu everyday. Takati takusvika kubasa almost everyday chinhu chataiita kutotanga tatodya bota. Zvekuti ndizofunga kuti ndine murume anomboramba kundikwira kumba uko dzakanga dzatoo nhoroondo. Handisisina kana basa nazvo kana kumbomubvunza kuti koshahwe umbondidai. Kana iye anenge ari kutozviona kuti madhama isisina basa nezvinhu zvakadaro.
sometimes anotombondibvunza kuti mazuva ano kwakanaka here akuchanetsere, ndotongoti ko zvinonakidza here kuti tinesane almost every day. Saka airada kungosiyana nazvo, tongoita zviripo paground. Guys, handina kana stress, ndiri kutonzwa kutosimba nekuti ndiri kudya namambo zvenyu.